Nhiều quả nhạt quả mà quay này. Apa garawan masa mau nirwan? Ini Anak mayu muri apa ya? Dengar apa? Awo. Mulia banyak pandemi. Mulia kalau kamu mau marah di situasi yang buat sah, sabu kematanga. Di punya wanda. Ora itu mugaji pedare. Nyai di popanya wanda. Kali sabu ya muri. Babanya atwa anozine bosi na mwana wawe wanda wakasvike pamusha pangu wauye pamusha pangu wonditaurire kuti tauya pano tine kutaurirana kwetiri kuita mumusha mwedumo asi iyo zvitakaende kune muprofiti wataenda arude kuve mumusha ndikati wo ndazvizwa auya inini azodaidze muprofiti wakewo ndakaunze soko kuno kwachangamire kuti ndozvanditaura vanhu vekwanyatwa ndikaende kuunza zvemubinga wekwamamba akazoende koamirira nayo nyaya iyoyo kusvikira zvinhu zvatambiwa mumusha mwemhuri yekwanyatwa wakabvisa zvinhu zvawakabvisa yemwombe muine zvaitwemo zvikazotadze kopera zvemusha wese wemhuri yekwanyatwa ndikazounze mari inonzi ndakazosvikirwa nemubinga akabve kuno echiti tirude mwombe yekwamambo yakamira zvekuti mwombe iuye kuno ngekung'andako netsamba yabve kucommission kucommunity court wanoti mirai kuti mwombe iende zvakanga zvazopera tichazomutaurira ndikati oraiti zvakanaka kusvikira zvakaitika saizvo zvapera ndakazovadaidza vakwanyatwa vakauya ndikati mwaizoendo community court seiko nyaya iri pani pendiri musina kunditaurira vakati ando zvatakazoita ndikati oraiti mwombe yedu tikanokwamambo zvakazoitika kuti takazobvise mwombe yakazoya pane mubinga bve kuno kwamambo kunoku wakati tipei mari inokwa kuita 300 yemwombe ikazobviswa 200 wechiti 100 imweni tichaunza handichazivi kuti yakazouya here so that iyo zvindaunze kuno senyaya yanga iri kunoku kuti wakauya ndiri kuona wakurumbirirana zvemumusha kuti ibve muno ndokuti kangadza inini ndechiti zvakapera mwana auya zvekubombere kwenini ndoti nyaya yanga yakwamambo regedzai ndindoaisa zveikweyo ndio zvaakuno saka ndaunze kuno mambo kuti nyaya ipere wachachiitaurirana zviri kuitika batereke rine mubinga mupurisa anga ari kumirire nyaya iyoyi zvemumusha mwavo hazvina kuzopera rine mupurisa dziso ramambo raimirire nyaya iyoyi batereke zvatarwa ndichi matanda mazvizwai zvinhu zvakaitika
ekunde wamwakumbira mushe mwenyu kuti mwakuzosokunya kwasho matenda ngo ngeurikowaye muriwoya Anak itu sama Jan, beradaira. Diwe. Uya kuno kuli. Muzee mwana wanamsi. Muzee. Mwana wangu Kuma kumurumira sei bamusha kuimuru daide sei pamusoro kawe iki mwana wangu asi zvezviri kuita ngezvekuti haripo zvese tanyaya yakauya yese ikaiswe pashi tikagadziriswa ndikaripa ndiye wakaende kotorera profiti yake aprofiti acho uye unoaziva kwaakaende koatora echindode kurapa paanga aendeswa ndiana baba aya kuti abatsirwe wakaichoni wakati handiriba kubatsirwa ngeaprofiti iwo ndode angu anobve kwani kwabambazonge akaende kotora aprofiti avo akauya nawo pamba akati tabate nyoka pamba pako iwe pangu ini nyoka yakabata akati ndiyo nyoka iya iri kukuvhiringidza kuti usaite zvakanaka. After that mupurisa washe wakazoti asi nyoka iyi mwabata mukapisa kwamambo kunodikane ng'ombe pangu panodikane mbudzi. After that zvese ndakabvisa pechizoya zvechizi unoripa ngekuti waende kodaidze mapurisa munharaunda mwangu ndishe matanda akandichaje gwai ndikabvisa ndikapedzise mwedzi wapera uno kubhadhara izvozvo. Ino ndaakushamiswa zve ndauzwe kuti ndaakuunzirwe samonisi zvekuti rudikane kwamambo asi iye ndiye wakataura aprofiti yake akaenda nawo akaende korapwa asi ndati muchamakurumbirira zvimuchende pashi ngekuti iyi isatimbozviziwo kuti wakarumbirirwa ini handitombozvizi aya anogare kwabatsira isusu tirimwa matanda kuti handifungi kuti unorwara ukaone munhu unoswera achifamba achimwe doro mumabhawa unorwara harwaribo harwaribo api babangu mkororo wavo ndiye wakurumbirira ai waiti akanditi zviro izvi akatanga kushupana namama azi zviro izvi zvaundipesanisa nababangu nehanzvadzi dzangu hazvisi zvekwanyatwaba ndichadi kufambira ngezvamai mama ubva amborongedzoende kumusha kwavo ubva anotaurira hanzvadzi dzavo ndo handazozwe zvaanga akutaurirana zvacho ndo handachifambawo baba yabva ati handidukawo nepamba pangu ndandakuende kumba iwo asiri pari kubasa akasvika ndiri paindidandanisa aiti bve panapa ndo pendakachiendawo kwana atete ndo handataura naatete zvikazi zviitiba kuti ufambe nesango ndikati hapana urundimirira panyaya nezviruitike pendiri nokuti zvakatangira ndiri kwarusape ndaindoona kana chimunhu usiku ndichiuya ndichitaura zvichizi urunyepera kusvika pari nhasi ndikarwara ndikadonhe kwarusape zviro zvizvi handina chendakambofambirwa kana kugadziriswa asi kuna mwangu ari kudonha natete angu ari kutodonha muimba yababa angu hanzvadzi dzavo kuno rudonha urusauti tete angu anoti nditore nditumidzirewo mari ndiuye kuno haatumidziri mari yacho pakana izvozvi asi zvinhu zvacho zvinozi tirubvisa takatozvibvisa takazvifambira arubvisirwa acho anondonga ine machira matsvuku chinhu chacho hatizivi tichirubviswa asi chiruramba chichindotitambudza tiri kuti ngatifamba nobva ati hatina kubatana musha wacho saka ina handichazivi kwekuenda muruziwa here tiri kuziva changamiri chinhu choicho chiri kudaro choicho makangochifamba here semusha
musati mwasvike kwashe musati mwafunga kuende iyo neiyo tiri kufamba changamiri makambofamba takafamba zvakanzi chii akatozita aporofita anoti agadzira Aprofita igadzirei. aita bvise mweya uri kusakisa kuti Wakabvete mweya wacho chini. handichazizi Mwaidini kubvunza. takabvunza tabvunza anoti tandobvisa mhepo iyo handizivi Anyatwa. baba. Mwana mudoko bene. Chaimbobviswa mweya waimbobviswa wainzi chini. azi mweya wakanga uri wakaiswa ngaakuru enyu kare Wei. mweya kuti apaine zvaakaita akuru hatichazivi asi Padudzei panotaura aprofita kuti akuru enyu akati ichi neichi neichi. kuti mweya wondo Mweya wakompresere chii. munapindurawo varume haikunougumire Maende pamberi pawo zera. Unokape mukana kupindura matata kushinjike kudai. Pindura izviri kutaura abatsirei. Mweya unozi ngewei baba imi. pamusoro changamiri garakozi chokwadi shoko richitaurika sezvataura mwana Eh. nhamburiko yapo ichitsvage rubatsiro sezvinhu zvane upenyu huri kuramba uchitenderera paari asi tichizosvitswawo kuti tizive shoko rikushupana nemwana raudzwa mukati mwemusha ari mwana wedu nyange ari mwana wababanguru mwana wedu tese takadai takati ngatichionere pamwepo chuma chemuzukuru zvikaitwa saizvozvo ndo our first time yekuti tiungane nekudaidzwa kwemaprofita iwayayo achisvika musha takanyatsoita present tese shoko raakabudisa ndodozwa changamire ichibvunzisa kuti aiti chii chaitauri maprofita aiti chii aiti pane mweya weurombwa uri kunetsa tochiti urombwa hwacho chaita fanika chikwambo chaida kungana chinoshandiswa pamusoro pevana ava tisikatotarisiri kwaari ega asi totaura tichiti vanasikana vese vemukati mwemusha wanyatwa vari kuonekwa vaine nhunha kana vaine dambudziko mukati mwekurarama kwavo rekuti chikwambo ichi chiri kuwashandisa kunyange anyari papi kana pamurume upi umwe naumwe une complain yezvinosvika zvichiitike panyama yake akazvigarira kumba kwake ikweyo saka ndingade kuzadzisa ipapo kuti chokwadi dambudziko iro riri kutaurwa rataurwa senge vanasikana vari vana tete vake vana vananingira wake kana kuti vana yaya wake zviri kuitika izvozvo ndokutaura ende zvataure mwana uyu ndizvo chaizvo kuti handisini ndegaba avo anga ari kudaura zvavo zvekuti aunomwe doro unodai kumwe doro kunoitise mhepo iswe pamunhu here baba hakuna akundai kwanyatwa iri kumashuro muri kumbosangana nawo here naro dambudziko here taura imi inini ndinoti zvekutaura mwana uyu chokwadi tese tiri kudzikwa ndicho chiro chatisizoziva kuti chii chakanga munhu wemurume unomwe doro here aiwa ndini tiri kutoshupika kwetakagara kuarume chinouya nguva nenguva chemurume ichi hatichizivi ehe une wanozi here nana mai arupo ndiri mukwanza wanyatwa ndiri mukunda nyatwa ini ndiri mwana washe madhadha mukadzi wangu unotodarowo unopota achimhanyiswa nemurume chide kumuite mukadzi kana kumuuraya ende ndichatangawo kumuroora pane chinhu chakaite ngemurume chaiti watore mukadzi wangu kusvika ndakamubvunza kuti ndakakuonawo kakwana iwo pane munhu akambokubatira here kwanyatwa ikanzi hapana ndikawabvunza babawo nemukadzi wangu akati mwana wangu uyu haana kumbobatirwa hapana makambomubata repfuma ndinofungidze kuti mweya wotsvina unofamba saka ndavaya ndakamirire mukadzi wangu inini waendawo kumusangano kuchechi mazvita pamusoro chekamiri inini ndinoda kupupura hongu zvinizi inini ndiri mwana ndana baba wadiwa baba wangu wakafa ndiye mukoma wangu mukuru nemupa medu
avo vandana tete wedu awese hanza dzemu. Inini ndiri mumba pakasvika maprofiti. Maprofiti akatsanangura tamira taita rai. Ndakanongedzwa hachisi kuwakadzi wegaba. Nekuvarume kwacho isusu kuwana wacho wachirume kwechikomana zviriko. Takamira rai kudai. Ndakanongedzwa inini kuzi iwewe mukadzi wako aripo here? Ndikati ndikanzi aripo. Ndikati usho. Ndamira wanditaurira kudaro. Akanongedza ambuya zvikanzi ambuya musatsamwa nemurume wenyu muchiti murume ari kuhura. Haasi kuhura ba. Murume ari kushandiswa nechinhu ichi chiri mumba ichi. Hachina kutaura kuzi nhingiba kana kuti pakudongedzwa ziba. Pakazi chinhu chiri kutokushandisai. Chiri kundiyamwa inini. Ini kumba kwangu kana izvezvi nanhasi kwakangotonhora. Ndinotaura chokwadi. Kwakatonhora kuti hapana mukadzi wangu ndikuti dai ndisi kuti dai ndiri kunetsana nemukadzi wangu izvizvi. Ndiri ndiri kunetsana nemukadzi wangu izvi kuti pane something zvauri kuita. Ini ndiri mukwambo matongo ndinoseisa shopu iyi mukadzi wangu anogara kukumba. Ndinoseisa shopu iyi patenofumbu pachadzwa pateno kwapa pamatongo apa. Ndinoto kwakugara kokungoti tangogara kokuti munhu akatotaurirwa kuchokwadi kuzi hapo ndizvo zviripo ambuya musatombotsamwa hemba. Isu tinotorara tichiyamwa. Iye wacho mudzimai wangu ndani akada kutsamwa ipapa. Svika chinotosvika kuti nekumadzimai edu chitoshandisa kuti madzimai edu iwapo. Alright. Yaona zvinonzwa kuti isusu kana kuti pachine mulokukulo ndandozwa kana pasina vatiti yaone zvitaona. Ndini ndaide kutaure nyaya yekuputsika kuri kutaurwa. Ndiri parufu rwemwana wangu asimuka uyu. Kune wakunda wababa wasimuka wachitaurapo. Ari kuye kubate mako kuchema. Ndakaanda kutoti ndazvipata kudaro asina kuuya hake. Atonyararazve kuputsikapo kufa. Vauzoti pepai. Zvikumba kwawo. Saka muri kuona ndiine Zimbabwe zvinhu zvandakafambira kuti zviri kunde ngazviendese kune wakuru ngekuti kana kuna Changamire ndise mukadzi wemusha yese kana neni ndise mukadzi asingazvikorera. Saka ndakauya. Tanga wana umbugari mudare mwangu. Saka Changamire anezvinandasi ndauti tigadzirisa. Chimwe chigwere chiri kunetsa mukati memusha wedu isusu. Chigwere chekupunzika. Wana vari kupunzika chinongoite dzungu kwakutopunzika. Tinanzo dzedu nina vanhu vari kuharare vakauya kunoku chinongopunzika. Saka tinongochirapana kuti kuende kwamutare hachisi kuti chiri kubata mwanasikana ba. Kana isusu kungonyarara hedu kudai tikatopinda mwamutare muyamo hautotodi kutofambira murodhi ba nekuti chitogona ngokutibikira. Isu tiri kumwa mapitsi eBP but tinonzwa dzungu racho. Ini ndomwa mapitsi eBP but ndinonzwa kuti dzungu iri ndereBP. Iri dzungu harisi reBP ba. Chekupunzika chiri kubata kwese. Tinoda kuti titaura vasikana mukatadza kutaura panapa zviri kukubatai kudzimba kumozo titaura kumba taurai tasvika padziko panapa petinoda kuti tibatsirwe. Pamusoro Changamire ndinoda kutsinhirawo zviri kutaura mukoma nana baba. Ndingati ndichimbodidzokei kumashure paungana kana kuti vaprofita vauya vane kutaura kwavakaita vaprofita vakati vana baba imi masara muri vana baba. Tisati tauya kana kuti regai vasati vauya vakati chiendai kudzimba dzenyu motsvaira dzimba dzenyu kuitira kuti tikazouya tega tichizokutsvairira isusu zvinogona kuzokudhurirai. Vaprofita vakauya pagiraundi. Vauya pagiraundi vakati ana baba shoko rakasvika here? Vakati takarinzwa. Zvikanzi right mwakatsvaira here dzimba? Vakati aiwa dzimba hatina zvatinoziva. Zvikanzi alright. Vakatanga kuiswa pagiraundi 1-1. Mumwe namumwe achitsanangurirwe dambudziko rake kana kuti zvaakaita. Achizvibvumira kuti zvechokwadi kwakati ndakaenda ndikadaidze n'anga ikauye pamba pangu ikagadzire pamba pangu. Kwakati zveshuwa ndakadini ndakaenda. Vaprofita ndopo vakati no
ngatichiende kumba kureva kumba kwababa angu atanga kutaura. Tasvika pagiraundi akaiti zvaakaita ndo pakabatwe nyoka yaari kudini yaari kutaura. Pakachizoende kotange dambudziko rekuti pakaende kokonanwe pakubhadharana nei nemaprofita. Tadaro vakaisa mumwezve pagiraundi vakatsanangudza vakati right mune zvakati mwakadai asi notiende kumba. Ndo pakatanga nyaya vakati ina handina chikubhadhara. Wanga waitirwa wakati inini handina kuti zvekudini zvekubhadhara. Svika vaprofita vakaramwa vakati aiwa sarai murongeke taakudini taakwenda. Saka zvinokudzire kuti matambudziko akangosara ari mukati medzimba dzemadzibaba. Hazvina kukliwa zvinhu zvingadai zviri kukonzere matambudziko kwetiri isusu semhuri. Saka tati aiwa zveyakwa changamire kupa mambo kudai yanaka. Mambo otibatsira kuti pakasirwa paya podini potangirwa ipopo dzimba dzoklinwa kana paine zvakasarira ono zvakaitwa ngemadzibaba avo kubva semushazve toonesana zvinhu zogadziriswa kuti mhuri tirarame zvakanaka. Tichindoipapo changamire chokwadi chiri kutaurwa newana ichokwadi, asi tiri mukati mwedare remaprofita avo wakabvire kutaure kuti in the first place imimi baba kubvira inini ndiri gotwe mukati mwemusha uno. Baba vana ndio vakuru, ini ndio first born akashaika, ini ndiri gotwe, tiri wakomana wainga wakazvarwa vari 6, 2 vari pasi, 4 tisu tasara, ndiri gotwe inini zvakadaro. Asi inini life yangu kazhinji ndakanyanya kugara kuBulawayo, kugara Victoria Falls, ndoke ndakakurira ndikakuite mararamiro angu akanaka. Asi shoko raindinetsa manje nderekuti matambudziko ndaingoona since long back ndiri kwendiri ndaishupika kuti zviri kubva pai, asi ndakachizozwa panapo maprofita akatsidze shoko rekuti iwewe uri kurombwa ndiwe. Saka mazwa ndatanga kubudisa shoko rekuti urombwa ndio wakatanga kubatwa. Ini ndiri kurombwa ndini ndichishandiswa kubva long back, handisi kuziva kuma early 90s 19 something. Saka upenyu hwako nezviri kuitika mumba mako haufaniri kunga uine chimwe chinhu chinomira chounobata kana chinobatika. Unoromba, wakaromba ndini handina kutaurirwa kuti ndini, asi hanzi zita rako riri pan'anga yakaendiwa korombeswe zita rako iwe kuti rirombe zvinodikana nemunhu iye wakasvika ikweyo. Zikazi riri pan'anga pacho ipopo kana chida tokupai phone number ndizvo aura kuti tokupai phone number. Vanhu akakurudzwa kuda choti tipe phone number. Phone number mambo dzakabuda nemaprofita akati aure padiary panumber yakati muchazwa muchidairwa nen'anga iripa kushuwa zvakaitwa parujekera kwashoma nen'anga yakadaira itori pamatare iyo musadzima ifone munomudisturba achakufonera back kushuwa nenguva yaendeka n'anga yakazofona back. Ndazwe muchindifonera ndiani wangu wakuchibvunzwa iya tisu tiri panapa tine nyaya yeduwo iri kubvunze imimi kuti mune zita here mubhuku renyu rehubasa rinonyorwa kuzi Jacob Nyatwa. Tikati munoti naye munaye ndinaro zita. Ndiani wakauya kati handikuziva wakauya pano echitore zviro zvake pandiri zvaida wakazvinyorese zita iro. Ndio nanhasi ndio pari kundipedze simba ina handipazivi kuti n'anga yacho iri kuchipinga kana chirezi kwaakataura handizvizivi, asi ndiri kuti upenyu hwangu inini hune buri mukati mwen'anga dzakasoshandisa ngemunhu wakaende padziri masvita. Pamusoro ichangamiro, pamusoro isemukadzi, pamusoro ivana baba. Ndiri kuteerera zviri kutaurwa, ndiri kuzvinzwisisawo, asi kuti ndazofara ngekutaura kwaita sekuru Taria ndiye munhu agumisira kutaura wandabata mazwi ake
ekuti wati zvanzi kufamba kwakaitwa nekuuya kwakaita muprofita kubudikidza ngekunetseka kwatiri kuita mhuri yese. Hapana chakashata, zvinhu zvakagadziriswa zvishomazvo zvakagadziriswa, asi chaakudiwa ngechekude kuti petakagumira paya tisimudzire ipapo techipinde mumba mwemadzibaba. Handizvo? Ndizvoka. Saka ngatisaguridziraba. Ndiri kukumbirawo kuti tisachaguridzira, ngatienderere mberi, kwete kuti inini baba ndakazozi zvakati zvikati zvakati. Aiwa, ngatingoti wakasvikirwa baba vake akabatsirwa ndouya makabatwe vakabatwe nyoka ikapiswa tikatioti peng'ombe kuti mapise chikada takaunze ng'ombe hapana akabva nokumirikwa. Saka munoti anhu ese atenderere mazvibatwe zvese toda kuti misha yese yedu chiro changu wese zvake uibaba kutaura kwakaitira pamusoro chakamizwa inini ndinoti inini ndakagumisire ndanoda kuenderwe pamba pangu zvimwe ndindakadzingira profiti ngatimbodaro asi ini kudzinga kwatakaenda muprofiti wakabvunza kuti kwakoyo takutoende kwakoyo una here mari ndikati inini mari handina inini mari handina ba amuprofiti mudondoro ambatsogombe zvuma zvuma pasina zvinhu ndinogona kundodai hangu asi nomadeshupura hazvinani ngokuti nzvimbo iyi ukazikuwadze munhu muofisi torai nzvimbo ichiketwa iyi panze kana uchigane mupurisa apa maidodondo zvamakagare pasi ranya orai saka zvadareziya zvakati aya ngoma anga ari kuti ndiri mari yangu mari yandiwandira indiri kuchitiri muprofiti yaanditi tochino ndakati rii zvese handinaba mwadi ini mari yandinaba amuprofiti akati naamwawo isusu komoti tende matiunzoona kusina mari ba handi kuti anhu akadzingwa bapaprofiti kuti musafenda basi saka tadaro izvo zvetiri kuona isusu tinoprofiti tamwai kudarira mambo manga adozwa chino chikonzero chacho chaicho chimumba dzenyu dzinozofamba hadzo asi pane chikonzero chaicho chatazwa chinonyenga kuti mudzimba munyoka inonyenga iri ine yakafa ikapiswa hamuchanyengwei tiri kundofamba tinozwe chikonzero kana iri munhu akafa chiri chikwambo muzori chinyi chikwambo munoziva kuti chinyi munhu wakauravareka ino ngatiti isusu taudoti kufambisei kuenda apo naapo patatu kana paromuna kana pashanu tikufambisei isusu tichabate zvinhu tanyatsoziva kuti o chirungu ichi awaitsvaka hawo mari dzawo kuprofita asi hangazvikoniwa zvichaonacho kuti anofanira kudzivazobuda oenda chizvo chino chinenge kana chide kulipwa chalipwe hachizi akataura inini
pamusoro changamire inini ndiri kude kutaurawo zvakatauriwako arume ayaprofita akati ndiwe mukuru here ndikati hongu ndiro ndikati ndinayo aine tsvimbo ndikati ndinayo unoziva kuti tsvimbo yako iyoyo inosanduke kuite nyoka ndikati tsvimbo yababangu iyi yakusanduke kuite nyoka nokuti ndini ndinayo akazi handi zvekurumba ndikati handi zvekurumba bani zvemusha handi kutaura kuti ndakatore nyumba iyo ndezvababangu saka muri kuti here ndikadai ndakaramba ndakaya babangu nokuti kuti inozosanduka zvemuri kutaura zvizvi kuchisanduka yamumaoko mangu mupurisa wamatanda echibva azotaira kuti aiwa handi chekuromba beti dai chachiri chekuromba taiti inosanduka inezvi ngezvemusha ndiyo vakandibvotondibatsirwa ipo ndikati apena kuziya kwenyu imimi munoti munoshopera asi inini kuziya kwangu ndinoti handizorasi ndiro yababangu netsvimbo yacho mimi ndiye baba yenyu yabatwa ndiro iyi yanga yabatwa here ndemuprofita handisi kuda ndati muprofita wanga abate ndiro here netsvimbo iyi iripo yanga yabatwa here ndekuprofita kwemuprofita amwachidairai pakusati kwasvikwa asi muprofita wanga aitaura patsananguro ndiro yehonze dzaihuru izvidiki zviri kuitika izvi tode honze rehuru inosaka kuindapo nekuti dano dzongo zvezvese ndozvitodozvo kuti kandobata nhanhu yacho iyo chaiyo ikafa ikapera mushawanaka yandizozochangamira tikaramba tichitere zvetsvimbo nendiro ichi chiri kunyenga ichi chinoramba chichisara ichi ndo chinode kuteerwa ndo chinoti uyu noti hachisi pangu uyu hachisi pangu uyu obatwe tsvimbo uyu obatwe ndiro ichi chorambe kudini kubuda anhu anofanira kufamba futi kung'angani tinokuendesa isusu kwetinozoendese zvizhinji tozwe zvizhinji muripo muzhinjiso ngizvionesera hwao yayaba zvenyu pakadai zvakadai vakadai hazviropikirurwa kone painoo nazvo obvata baba imi mune zvakatinyuka baba penyu ipapo ino mwadai kuti mufambe moyo yese ikazodaira zviwana zvinozonga makuizvemakuaa isusu ngatifambe tese tinoda yapana kutotiaiyomba tinoda changamire kuno kumutipe iko kuno kusaka chitipaiko kufamba zviro kwazvitezo indanini tichidei $100 panapa wositi $100 tozvikutoura zvekuita ndaipanza mumboupangana mumboupangana namakowa Doji Pandora
Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, tete.